izvo ndikatsiura mudzimai wangu kuti izvi mhepo yerubva yakuya ichitaura kuti hanzini wangu uyu tinotonga tega tinochengeta tega even mumba chemubonde chairo rakatonzi haufanirwi kutonge uchidhimanda zvinhu izvozvo. Pane uya inoti ndiri mhondoro kouya imwe inoti ndiri mbada yasati yataura asi yakangotaura kuti then kubva pauya iyo nyoka shato kwozoita beta kwozoita manjuzu. Baba vanondishungudza wane mukadzi wechipiri tofunga gore rakapera ndakauya muno mudare ndaisirwa mishonga nambuya wake yakatongwa muno mudare muno. Manjuzu chatinoziva isu kana dziri mhepo dzinogadzirwa nenzira kwayo dzobatsira dzinza renyu izvo kungofemba bute kusvika maita TB asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka ini ndakwirira mudzimai wangu winititore yandinaita iri nyaya yekuti pane dambudziko riri paari kakuti tifambe iye ari kuramba dambudziko riri pakuti mudzimai wangu aiva muprofita kana toti muprofita handitika tagara pane zvakazobuda paari ichiita semhepo toti mudzimu ichibva yataura ndikashedzwa kumba kwacho kuti uyai munzwe izvi kwachedza hanzvadzi yacho bva yapanza zvikutaura mudzimu iye ndikati taurai nemudzimu yenyu iyi pakabuda zvinhu kwanaita 4 zvaitaura saka amai vacho vakazouya vanotongwa neunamai wakauya ndakandovaudza kuti ndo nyaya urwere huri pano mwana wenyu zvakanzi uyai kumba tizive kuti chii chiri kuhwadza pano mwana vangu shure tikavapa zipongori muna July tikati tinouya muna August last year. August asvika munhu wangu akusvetuka September October nditoona akutomwa hwawa akutofemba tadaro manje muna December akatoenda kumba akatodzokera parodi haana kusvika ini haana kuenda neni saka inini tanetsana kumba uku ndamutsura zvandinechikutsura akasimuka akaenda kumba kwavo pamba pehatradzi padhuze nepandokugara ndokutaura kune izvo zvandamukadzi ndokwaari kugara saka ndakasimuka inini ndikuita muzvidimbudimbu bhozi nyaya chingarepo ndakasimuka ndabva ndaenda kumba kwati kwamai kumutavata kwanokunotonga musha kwavo chaivo ndazva ndataura dambudziko rangu ndinoda dambudziko riripo apa rapo chairo mumba chamucha kuti chinzwisisana nemudzimai wangu apachisina izvo ndikatsiura mudzimai wangu kuti izvi mhepo yerubva yakuya ichitaura kuti hanzini wangu uyu tinotonga tega tinochengeta tega iwewe mbomira pano munhu upi uyu even mumba chemubonde chairo rakatonzi haufanirwi kutonge uchidhimanda zvinhu izvozvo raitaura izvozvo kwandiri haufanirwi kuchidhimanda zvinhu izvozvo iye peche zvake ndi anokuudza kuti ari kuzvida here ende zveshuwa kana akuzvidai anototi ndasunungurwa chiuya handitika pane mumwe mutauriro waanoita anoti chitaurai mazwi manzwi makagara so ndotodzingwa ini pamba anokuti tibve pano saka nini pano pandaitsuwo zvimwe ndobva pamba muchedza mhepo bhozi pane matauriro yawakaita pane mhepo ipa yakambonditaurira inini ichinditi hanzi ukadai utopota uchita nharo unoziva kuti mhepo inouraya ndikati inouraya kuita sei mamari musikiri wawa asi mhepo inouraya ndakati inini zvazvokuurayana here asi kuziva kuti mukadzi wangu zvanzi zvokuti mukadzi wake izvo ndo zvakwe mhepo ndechirume regai nditaure ndichiti pane uya inoti ndiri mhondoro kouya imwe inoti ndiri mbada yasati yataura asi yakangotaura kuti then kubva pauya iyo nyoka shato kwozoita beta kwozoita manjuzu 1 handitika ndaudza vana tezvorambo kuti pane zvirikutaura 4 izvozvi zvafaita zvese mbada yekutaura mbada isati manjuzu futi shato yakauya ichipopotera inini utanzi kuramba uchipopota chii kwandini nyoka yakauya chete pa saka nindaenda ndikaudza manjuzu maviri nezvizvi zvitatu
saka nini kuti mudzimai wangu ngatifambe chimbuza tisaidi akurapa here izvo zvarurapa but wabereki wacho hawasi kuzviziva hawasi kuzviziva ndikuti handei mhepo yakazokutaura ichinditi hanzi ukaramba uchiumanikidza yeyu kuti handeka achaenda paanodira ikati kuti anoenda paanodira sei pamusoro ndazvinzwa zvangu asi handiyo nhau yacho pamusoro iwedaro chakaitika ndezvokudeso pati musi takainonotambira bhinzi saka waida foni yandanga ndinaida ndine mwana anonwa bhuku saka anga achinzwa pashamba ndobva ndati foni iyi muri kuida ini asi mubvana wangu achaita sei achafoni inini ndichazomupindura imimi kana afoni hamuzokwanise kumupindura nokuti ndabvira kare kuti ndiende kwamutsvagira nzvimbo yemwana saka pressure ndobva ati sisa nditotambira bhinzi bva tienda kubva tora foni yabvafoni saka kure wakaitawo madhiri yawo yawakaita madhiri yawo yawakaita pakushiyana kwawanoita bhinzi handiti anenge achishiyanisa wana izvi zvemanjisi ikwaka hakusi kuti kuba aitoshiyanisa vanhu kuti wawane zvinhu zvako saka vanhu ndobva wakabva wafoni ndobva akati ndobva auya chibaya kuti kwemimi sisi manga muchifona segosese ndapedza kutambisa vanhu chibhinzi ndabva ndati afonera vangu rangu ndobva ati ko mamuchiwapireko foni wonai wandimhanzi apa ndopani kwabvunza kuti kwemimi mamuchifonera pressure seda waye ndatondiita chichi nhau iripo ini hangu ndoda kutaura izvi handizvo zvangu zvinganyanye kundishungudza baba havanondishungudza wane mukadzi wechipiri ndofunga gore rakapera ndakauya muno mudare ndaisirwa mushonga nambuya wake yakatongwa muno mudare muno ndinotukwa ini ndakashanda naye handipe mari anoirova demo kuendesa kumukadzi wake akaenda kunoshanda nemukadzi wake handipe sendi kuba nekuba anondibira izve manjuzu ndezvimwezvo seberai ngadoni ngati ndofunga zvangazvitaura munoyirwaana kuteerera pane zvinhu zvaataura zvisingazvishanda kuti imimi muri kugarwa nomhepo ndofunga kana magarwa nomhepo panofanira kuwamwa munhu masaidi anozokutaurira kuti mhepo iri pamurapa yati chakati ikati chakati ikati chakati kusvikira zvishanda pane munhu akazombotaurawo nemere kuti ndozviri kuitika pamuri nokuti kana munhu unomhepo auzive kuti chii chiri kuitika. Number 2, amai manzozara kuno zvakatara masimba. Number 2 ngatini murume yanzi ataura muno mudare kuti mukuramba kuenda kumusha kwenyu naye kunova ndokune nyaya yemazvinhu zvekubata pamuri kuti zvimufambe naye ipapo itai kuti kugadziridza ipapo ndozvavatanga kutanga pindurai zvanzi kana munhu abatwa nomweya wemudzimu iye pachezvake munyama make haagone kunzwa kuti mudzimu wanga uchitikupi. Pane munhu anenge ari pasaidi achinzwa zvekutaurwa nomhepo ndiye anozotaurira kuti asekuru vaenda oombera mai kuti vamamukabatwa naasekuru vasiya vati zvakati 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 imimi mozozvinzwa kubva papi chokwadi nekubva chokanadzawo yenga ndinachandinoita sei asi kuti iwo ndiwaitozondiuza kuti wonga chiti zvakati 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 ina hapana chandinenge ndichisi. Saka muri kubvuma here kuti zvekutaurwa nababa kuti pamuri pane mhepo ichokwadi unzvenga mambo wakatondiudza izvozvo ndikuzvivuma zvakugadzisa problemu yawane murume wenyu imi hamusina kukwira dare ozi imimi kana makambotuka mudare mamuchipanwa zvoti dare rinokubatsirai ndizvozvo but hamusina mauya nenyaya yawo ichida kubatsirwa imimi hamuchada murume uku kutonzvenga ukakadondiudza kuti ndiri muroyi ndinazvikomanachipangoyi yakonzvenga neimwe imi murume hamuchada here handichada hamuchamudewa pamusapei mpei mhosva yake yandiri kutaura kayoyi iyi handina kuramba kufamba kana achida tinofamba tinoenda mambo handina kuramba kufamba name makapedza kurara nairi uyu murume mapedza kurara nairi ndanenguva manenguva makaregererei pana asekuru
pazvino 5 kwete mambo handizvo uyu achimuudzai kuti zvese zvanoitaura handisi pamhepo Aiwa. nokuzitaura ndiri panyama nokuti murume uyu auya nazvo mbada haina kutaura akataura ndiani anazitokoza vanenge manjuzu ndiye anyanyotaura ndiye anyanyotipa demarcation yekuti pamukadzi uyu kuti iwewe usanyanya kutaura taura stereki pamukadzi upi sinochengeta teka bonde auruwani notonzi nini ndofanira kunge ndichitoteerera kuna achida iye noti kuti ini ndimudzi kuti ndikuda bonde kwete akazombotiwo mumwe musi uyaiwa yes vanozotaura mumwe musi vachiti handasununguwa chuya nai baba makazombomubata here achitaura kudaro yateerere yes kana tichitorara izvozvo pamubhedha anorara kuona uko indorarako anditi kubva musi vandanzi nini veve unoziva kuti mhepo inouraya mhepo musiwo takati tapomwe tichitopopotana ipapo nemhepo iyi titakuti unoziva kuti mhepo inouraya ndikati kamuchindiuraya chituraya asi mukadzi wangu sakana mhepo ichaita sei festing yachinja vinge zvakaita izvozvo inotouya zvazviitwatochinja baba unogara unotonzwa kuti pane mweya wapinda unotobata uchitotaura baba racho rinenge rakatowanda rinenge rakatowandisa ende pakati pandikazitaura nenyaya yekuuraya ipapo ndo pandikati zvese zvakutaura vainge akobvuma ende ndakutosha amaya vanotamba nevanhu vakaita sei pamusha pamugeri alright ava shamwari dzavo vanhu vasina varume ndo shamwari dzavo chaidzo dzavanotamba nadzo ndochii ndakatoedza kuvatova azvo zvitoni shamwari dzavo idzipo vakambobatwa nemhepo one day makamboenzawo vamwe kuti uyaimone zvekutambuwe ya vamwe vaya handina kuvashedza asi ndakashedza hanzvadzi yavo ndokwarotogara izvozvo handitotogara tese akazvinzwira wega akatozvinzwira apo vachitotaura wese ava ndaambuya wangu avo mukadzi wehanzvadzi ava ndambuya kwanase kumukadzi imi nai mama waimpanguva yakanaka mhepo dzozikanwa nemusha kuri mhepo dzirapa pamhepo idzi dzirikutaurwa pane gore rakapera wainzi wabatwa nemudzimu mukwasha akaya kutaura kuti mwana wenyu abatwa nemudzimu bva washedza hanzvadzi yacho hanzvadzi yacho abati aindaita mwana mudiki zvemudzimu izvi handizvizivi vakutoda amai vakabereka nyaya yabva yapera yakadaro saka zvese zvokutozonzi vari kubatwa nemudzimu zvipane zvekupotera pavari hatisatambuzvii masudzira mudare muno kwemambuya samunoziva ndezvo nezvomudzimu zvandobvira ndakuzviziva pamanga kudare kuno mama mudzanje munzwa nyaya ipi ndachinzwa nyaya uroi chinza varume adaro ndiani imimi makaudzwa nani vakatonga vanhu kwasabu vakatongwa kwasabu sabhuku vakataura naye mudzimini achidzi amai ava vakadaidzirwa amadzavo dzikatouya amai ava ndokuchizoramba kuenda kuti nyama dzavofamba kusvika angaidzoti dzarama dzaita sei dzadzokera saka pandakava mudzimini kutaura neava ndichiita samuel ava murume uyu akatanga atoti aiwa chimbomirei kuno pane vanhu varikuuya tikataurirana tikawirirana tinozouya kudani asi kana tisina tikazowirirana tikazodaidza ndopa akachizodaidzwa pandakachizodaidzwa nababa after ndofunga 2 days amai mudaimba yenyere amwiri munoti kudini ambuya mwana wenya kuti achadaimba yake ndosvikapo achitaura zvokunyepa mai manje kuwasapo achindudza kuti uyu mukadzi uyu muroi uyu ndopatakanyora tsamba nasabhuku kuti auye kuno azviramba zvese ari kuzvidzima makaverenga samoni renyere ramukapona mukusorera ndiraidziwa chakuidza sabhuku ati mariwo amai garai mwaita sakuno amai garai mwaita sakuno garaiwo tarisai kuno ndokona kuzwa musoro kwaruchini kasi ndoti amai hello tarisai kuno garai straight amai
chigarai pasa tigonotongana ayo itai makumbo zvakaita maya atambararai taona vemunozvidona mabheji takuseve kudona mabheji amai ndikuona mune makore mangani mune 50 kutamba kuda kuregedzwa nguva iripo kunoda kuregedzwa nguva iripo murume ukanava kudara chichida kugadziswa neni zvinotaurwa kudare muno zvaakutaura zvemanjuzi mamuzvisi here paridzi wazvo murume uyu kwabvira kundifumura kwarebesa handichada uyu abvira kundifumura kudhara matare nematare osaombe wakaizitokazitonga navo amai aiwa atikumanikidzei naamai hamuna kubvuma here nenyaya yemanjuzi kumanikidzei ndakatomakanaka maziwa manjuzi ndokudzinza kwangu asi afambire zvokumusha kwedu ini ndati handichada ngandisiye ndifambirwe nekudzinza kwangu izvozvo hazvisi zvauya kuisa osiya nhau dzake idzi dzakabereka kumusana oda kuisa zviri papa ini handichada mama dzake mhosva dzake nzei dzandanga ndichitaura ndidzo dzandzei amai ndedzei nyaya dza ndati inini uyu tiri babarika tanga tiri babarika tiri vanhu vangani watatu inini nemuningina wangu wanditi abva atora munhu wechi3 pakugara kwatiri kuita uyu ndakashanda naye anongoti demo mari yake otora waendesawo iye akashanda nemukadzi ini ndakashanda naye anotora chiendesa iye akashanda nemukadzi wake ini handipe kana sendera anondipa kana chikafu kana sauti kana chii ndinozvibata nemaoko wangu mambo ini handihure asi kuti ndinoshandisa simba rangu ini ndinopupura kudai so ndozvishandira nechii nesimba rangu saka kuba nekuba ndondibira futi zvimwe zvinhu achitakura futi achiendesa pedzepo oya futi kunonyepa kuno kutaura zvisiri ndizvo anonyepa inini changamiri pamba pangu pane vanhu vakawanda ndaishandira ndaienda kumadzibaba ndaya nditomuprofita wembiri akandirambidza akati handizvoni unoita basa rekuenda kunonyengwa nenyoka mapako mashawa yako inoenda kunyengwa nenyoka mapako ndakazvigarira nhasi uno ndazvigarira akuti hanzi mudzimu yako zvinouyaga nekuti wandikutasa kunamata pamusoro inini zvandikaita nyaya idzi dzadaro ndakadzitaura kumba kwawo ibaba iso ndayapera iyo ndakatoenda kumba kwawo ndikatosvika kusimudza vabereki wacho newaning'ina wacho wakauya ndowatsanangura dambudziko wakataiwa ivo vanhu siya vasina kuuya kudare mirai tinzwi tichibanae mama iburishisha kwaning'ina wacho siazaziva yapo imibva yamai baba walipo naye mkuru mkwasha ulima mundu wachitawa akamboere kwamwe akamboere we akawaya kachitara nyaya yeye anzaurezi ndozvakwa achitaura kwenye ndozvakwainotana murume kwete isamoni yange ikuti ndivo varidziwo mukadzi uya abva ivavo ko mukadzi wenyu amboti pane shoko rakauya rokunzi kwaane mudzimu makati ine handifambire mudzimu asi shoko iri rakambouya remudzimu sei imi muri kuti shoko romudzimu pamabvunzwa nachangamire mamboramba kuti handirizive muda kubheka muda kusimba neroho roruchete akasvika ndiyani tsana kopo kutanga pakasvika yokuisa kuda kuti zvipa mwana wenyu zvifambiro nori mudzimai wake uyu ni mumuzero ane vana vangalimba kana 4 kusevisa kutirimuka nenyaya yakangataura nezvayo koka urikwautogadzira pauro nokuda kunyepa uye kana kuti achokwadi chinjaifa wokusumudzai
kazi zvizokuti zvikutamudza uyu zvizvikwenyu mukwasha azokudza chiwane maisumuka mubatsira nemukwasha bose zvinezvikuya kuti handichada murume ndonyaya yaanayo kasi zvakava nemukwasha uyu ngatifambe uyu mukadzi akumonda ndoprofita ndoyasvita mukadzi wanga andingari muprofita apa azoregedza apa tanga kuti ndani zvipandizi zvemhepo andizozve apa tanga kumwa wawa mukuziya aufemba focha makazoita sei mamakamira zvaita sei zvinhu ndizvokwenyiva izvi aifamafamba nemunhu ndiani kana urokumusha kwaaka anobhenefita izvizvo ndiani vanhu zvemwana kana vanhu zvemwana vachifambira chinhu ichi vanongafambira tichifambira mhepo yekusha kwedu tigadzirwa ndizvozve inobhenefita ani ivo ndara kutaura iyo adzasekuru vari apa kana vakushava anowana zvinhu zvacho ndiani muri vana nawo kuti asvika panyaya idzi manje imimi mazuva maakusudza nyaya uroi bati yauya mudani ndeizvi kana hanza dzenyu papa ndakavabvunza vanoita nyaya dzisirizvo vari kungovhomokawo ipapa tisitukuya nenyaya ine basa inoda kugadzirwa munobva musimuchiramwa wozitotongoona kuti chiramwa chichoda kuvhara nyaya dzakawanda kana mapuwa munyaya asisi mauya muno taurai sematangira mukaita tikakubatsirai pamukaya muno mudare muno kunyepera pamukambo yakudara takubatsirei konhasi muda kuti aurudhu kwatiri kumva mati shereni ngaroyi munofunga kuti vakadzi vese kubudisa mashereni vamwe vari kutoenda masecond wife vamwe third wife achibva kuita first saka usafunga kuti kusotesa inini ndotogadzira iwewe kuti mbaya kuita sei inato uyo ndiye murume wakoyo ari wariti kuti zvemba yenyu mimazvi kufamba ari kuramba vakuru zviri paaka zvinogadzirwa naavo kana zviri zvemhepo zvinoda avo kasi kana avo vasingazvipindira vachida kusati vahanzvadzi yavo hamugona kuzvigadzira sazvitsvake inini ndakaenda kumba kwavo handiti ndakaya nevabereki wavo vari kuti inini ndiri mudiki iso ndapera zvinhu izvi handitika wakatouya wakatoungana pamba pano vandipopo vari kuchengeta mirei makadaro naiwe haana kuhe last week maungana pana amai wese haana kuhe mba wakasvika amai vakutenda mati wakasvika amai vakutenda amai wakasvika atsana watonotera shoko ungandiri wakatosvika amai vakutenda amai vakanga vabva kupi pachiringe wachivinga naudauiwa nyaya idzi dzokufambira nyaya mudzimu pamusoro ndati mutare ribvara paona pachena ini ndindakaenda handitika ndakatsanangura dambudziko rangu kumba kwatezvara wangu kumba kwaamai amai vakati handei toigadzirisa nyaya kana yakamira yakadaro kwemimi kunonokerei kuuya then wakataiva uraiti handei ndikawakwidza pasi ini ndakatosira mari ambuya ndoari kutonga mburi baba hapana wauya ini ndakangoti bvadaya newabereki wangu wasimukira nyaya yokunzi yokuuraya yekuti mhepo inouraya wakati mwana wangu ndosati mhepo yekuti ndakubvadaya newabereki wangu newabereki wavo ivavo bvandaya navo wachisvika pamba ina amai ndakati vataura ndikati amai munofanira kusvikira kumba kwangu zvikanzi aiwa sezvavo watama bamba vari kugara wachengetwa kumba avo kwatsana avo handitika isi tikuenda kwavari mangwana kuseni munouya mukwasha tobva taenda isi takadzisa nyaya ipi vatitsano wakabva waramba avo kuti amai vangu avo hapana kwaanenda isi tamurodhika titoda takutenda zvese zvinhu ava wakabva wanziwo waramba wozokati tifanoendai tatoa pamberi sobva nzi waramba utaura zvinhu zvakanaka sei kana uchisimura uchiona mushemukundai ndakaona fanikeza ndiri kuona inini vanhu avo kusha kwako mukadzi wako vanowirana nomukadzi wokuti havachakuda taisawo zvikutatezvarawo ari kubvuma ari kuramba ko angava akuya manje amai vanhu amai vakabva vaenda
kwakati kumanya kwadzona kuti amaidzoka washo yawe nevanhu kushoka kutaure nyaya. Kana uyo achiramba nomuno wake isisi vabereki ngatirege kupindira nyaya kuramba kwekuita mwana uyu murume wake uyu haisi mhoso yake mhoso yekumusha kwenyu imini unaziva kuchengeta ndiwo chakambirisa ndaona ine chiri papa dzinza rekumusha kwava kudza naamai amanjuzi vakutaurwa ari kuchiva mudzinza wesikamusasese chimunza amanjuzi chinhu chokosheswa chimudzimu chine chidiwa mudzinza ndo chiri kudiwa chikuonekwa nababa avo vada kusikudikuri ava nechimujuzi vari kuwirirana saka baba vari kusimutora kwamuri kuita vakunonoka kuti ase kuona uwo mudzimu unochifambirwa chaguma musisade kuonana naye munhu mangwana makazwa kutaura chaguma musisade kumuona kwasha uyo anga auya zvakanaka kuti muzive kuti zviri apa zvinoraramisa here kana kuti hazviraramisi aitobatsira imini tasaone mashoko aichichidzirwa nawo kunzi unofa uyo anogona kuzvisiya Ajara vakazvinura asi hazikuona. Ajara rega ndikudze. Izvi zvemhembe izvi zvatambe nazvo. Izvi. Makasvika makafirwa amai vauya. Akasvika kukurira kakufidha mashoko. Amai vakatina kwadzokera. Makamazwi ataurwa nevarume vese vari panapa. Mangwana zvichakunetsai. Izvozvi ava muchapedza musade kuvaona. Handosisi vakuru. Ndiro. Wauriwe ndo vakuru vachagara matundu uchasvinura apa baba nyaya iyi tikapedza tichitenderera nyaya yamawirira muno ava vati zvemanjuzi aiwa ndezvinhu chaizvo kazvokuti zvigadziriswa amai vati munandanoita nazvo ngaasiya nazvo ndezvokusakwedi asi zvake handizvozvo amai handizvozvo aiwe mukwira dare mudzoka kana mauda kuramba muri moyi munodzoka muno mudare zuva ranhasi hazvizvo mafambira tatisusada kuyananisai mufambe zvakanaka manjuzu chatinoziva isu kana dziri mhepo dzinogadzirwa nenzira kwayo dzobatsira dzinza renyu izvo kungofemba bute kusvika maita tb zvazvo isusu toda kukubatsirai muno zvino imimi mukuita nharo taingokubatsirai ngokuti fambai muende nkwasha obva vachi parumananzoni aiwa ndapedza ndataura mataura mapedza ini nikuti ndiye kunokuka ndisabhuku akatendai nawo yehuro ina ndichaikwanise ava kunzvenga kwavaita imimi kana makananga uroi kati pekuti ndini ndimhanye kuya kunokuye ndipo paakabva mhanya kuyamananga uroi musina kuya ndopatangataura kuti apa pachena zvisinei hazvene ini ndichatsvaga mari ndichaita sei ndichauya ndopa ndichamukupurirawo chete ndirake futi ipapo saka dai matanga mabatsirikana nhasi nenyaya yemhepo nokuti mamunoya mangwana muri kuona zvamuita zvokuti munotsvaga mumwe mambano kuitira izvozvo munoenda kwamurewa kana kwani kwamunobva muno tinogadzirisa zvinhu zvinogadziriswa kana muri mabushu tinokutonga nyaya sezvairi izvi zvenizvo urudi zvaaisa atiite zvikuru ava vanokuzorera mari yavo kwira dara ava vanokudzorera mari yavo kwira dara kusvika vakuda kuzvitara muno mudare kuti tigadzise musha wenyu fambe musha muno munorombwa mumabushu munyika yekwabushu inei vanhu vanoromba vachitafungidzwa muri kuita izvozvo vachitaura tuvalanguage hatichatuda muno saka kana ini svikiro toda kuzoti svikiro pakati toti muno vamushu vatwa nyaya iyi nyaya hachaigona iye vanjuzi ane zita wenyu mudzimu wenyu unonzani uya haasi mwedzi womudzimu naivo hanzvadzi mudzimu wenyu manjuzi ari apa anonzani hatotamboita usapembedze zvimwe zvinhu zvausingazivi chenjira kuromba tapedza chiendai kumba enda kosaina kumba